Gani Records. Big up T1, yo Zimbeds, PTK, YSN, Moscow P. Big up Umula to the fullest. Ayo quality, classy dancer. Big up Mega P. Ndoda kupilivisa vasa piliva, ndoda kusetera level vava imbota uta. Body sector vasivise iti suteka 2014 machata uta zvizizvega. Asaka gore rino ndiri action pack. Ready fi attack and diskuterera mapraxaka. Ndichiva imbira nendimi chinangwa changu ndechekuti vabelieve ini wo. Gore rino ndiri action pack. Ready fi attack and diskuterera mapraxaka. Ndichiva imbira nendimi chinangwa changu ndechekuti vabelieve ini wo. Body sector level ndaseta vanoda zvehondo neni ayo muswenda pet. Kudo guru peta muswe vadiki vago kuchko. Irege azidi ashachi body staffa. Gore rino vachadetemba matate kurunda munhu mkuru kungoma ndorwadza seutu. Vaimo nditi baba mnini nda baba mkuru kune mapanzi ondi pabizo ndotenda zvikuru. Asaka gore rino ndiri action pack. Ready fi attack and diskuterera mapraxaka. Ndichiva imbira nendimi chinangwa changu ndechekuti vabelieve ini wo. Gore rino ndiri action pack. Ready fi attack and diskuterera mapraxaka. Ndichiva imbira nendimi chinangwa changu ndechekuti vabelieve ini wo. Vakukanuka vakupanika back sector ndichabatika ende vachitauta ngavakete kuti regesu tinoparura tinodambura tozvidambura tinatsitsi navo ngavakete tovavharira tinorwadzisa tozvivharisa simba rangu rinobva kune mayuti saka yupeta saluti papasaka gore rino ndiri action pack ready fi attack and diskuterera mapraxaka ndichiva imbira nendimi chinangwa changu ndechekuti vabelieve ini wo gore rino ndiri action pack ready fi attack and diskuterera mapraxaka ndichiva imbira nendimi chinangwa changu ndechekuti vabelieve ini wo body sector level ndaseta vanoda zvehondo neni ayo muswenda pet kudo guru peta muswe vadiki vago kutyo irege azidi ashachi body staffa gore rino vachadetemba matate kurunda munhu mkuru kungoma ndorwadza seutu vaimo nditi baba mnini nda baba mkuru kune mapanzi ondi pabizo ndotenda zvikuru. Asaka gore rino ndiri action pack ready fi attack and diskuterera mapraxaka ndichiva imbira nendimi chinangwa changu ndechekuti vabelieve ini wo gore rino ndiri action pack ready fi attack and diskuterera mapraxaka ndichiva imbira nendimi chinangwa changu ndechekuti vabelieve ini wo. Vakukanuka vakupanika back sector ndichabatika ende vachitauta ngavakete kuti regesu tinoparura tinodambura tozvidambura tinatsitsi navo ngavakete tovavharira tinorwadzisa tozvivharisa simba rangu rinobva kune mayuti saka yupeta saluti papasaka gore rino ndiri action pack ready fi attack and diskuterera mapraxaka ndichiva imbira nendimi chinangwa changu ndechekuti vabelieve ini wo gore rino ndiri action pack ready fi attack and diskuterera mapraxaka ndichiva imbira nendimi chinangwa changu ndechekuti vabelieve ini wo gore rino ndiri action pack ready fi attack and diskuterera mapraxaka ndichiva imbira nendimi chinangwa changu ndechekuti vabelieve ini saka gore rino ndiri action pack big up quality.